TV ino yashorwa zvakanyanya naTemba Gorimbo kanza TV inoende kushaya. Zvazvinoita hakuna munhu anotanga akasimukira. Yetemba Gorimbo aitotambudzikawo. Asi anozokwira nelevel handiteka. Saka kureva kuti imimi the more time Temba Gorimbo yataura nezvenyu, imi the more time yamuchagadzisa maproblems acho. Ladies and gentlemen, quite a beautiful, beautiful morning. And as usual, we are joined by Mutumwa Masango Pachirungu, anenge the messenger. Mutumwa, togamuchire. Mkomaziko toti muri sei? Isi takachengetwa naMwari. Makachengetwa naMwari. Kwete mchana. Yes. Manga musiri kubatika mazuva apfuura ndofunga kuti ane week vanhu vasingakuonei panapa kwati Zigo kapanyena Mutumwa asi makagura. Nandiri munzvimbo yelova gweru Mukomaziko. Ino tikapinda mugweru tinodzika kunonzi kulova gweru kuzasi uko. Panga tichita minamato yevanhu vakasiyana siyana. Kune dzimwe nzvimbo Mukomaziko dzevanhu asati vakuziva kuti kune chinamato. Dzevanhu vamwe asati vanenge vachingoonawo maprofita vanenge vachingosangana nawo ikoko. Kusati kwakunyatsa kuti wabasa chairo chairo. Kuchine varoti ikoko. Nevaratidzwa vanenge vachiriko ikoko vanenge vachidedzera kuti handikuita basa kana kuti dzimwe dzenguva tooneka kaucha kawo vachiri kutenda kwechin'anga stereki. Saka ndo saidi kwanga ndakadzika tichinoita minamato ikoko kwainzi kune varoi chaizvo. Ikoko area iyoyo yainzi vaprofita vazhinji vakaenda ikoko vanobva vachimhanya. Ndiwanga ndiri ikoko Mukomaziko ndichiita minamato ikoko. Ndanga rakamira sei basa ikoko? Basa ranga rakanaka Mukomaziko. I think mine video ramakaposta rine varume vakawandisa kudarika vakadzi. Vakauya panzvimbo iyoyo wavo vane basa ranga vatenda nokuona. Right now tine munhu wandakangosvika abirwa madhongi 6 ndakaita munamato iwoyo. The next day racho Saturday munhu akaba madhongi abva tanga kutopenga next door chaiye. Saka iyo zvitara kuti ndiyo nyaya tiri palova gweru papolisi izvo zvitara kuti tiita kunoko. Yes, saka zvinhu zvatakaita zvakakachamadza vanhu vazhinji kuti kune basa rakadai nai. Zvakare kune mudzimai womumwe sabhuku ari ikoko. Mudzimai baba gogo wechikuru vaimakawaona. Munhu anoroya zvisingaite zvokuti tinodzikana muvhireji yese. Asi takaita minamato uri serious. Uroyi wakabuda. Saka tinotarisira kuti svondo tiri kubata irori ndinofanira kudzokera zvakare kwemazuva mairi ikoko kunopedzisa nyaya dzipi idzodzo. Saka kune zvinhu zvakawanda. Kune vanhu vanoita zvekutsvaga mari. Vazhinji taiona kune vanhu vari kushandisa mishonga yekutsvaga mari yamwe ndudzi kujusa. Yes. Takabata zvinhu zvakawanda Mukomaziko ikoko. Takasiya tagadzira basa riri kuti nanhasi riri kutendwa. Chero machairman vemusangano vari kutenda nezvinhu zvatakaita kupi ikoko. Saka tinoda kutenda Mwari naizvozvo. Saka unoona kuti kumbobuda uchimboenda kunze sokwaunoziva kuti kune matambudziko. Zvinhu zvakawanda zvinobatsira vanhu vazhinji vasati vakuziva kuti tiriko. Vamwe vanongotangozikanwa vanhu vari muno muHarare nevari kudzimwe nyika. Kuno kuzasi kwako netiweki haiite. Ndofunga ndakatombokufonera kuti Mukomaziko ndakamira pachuru ndikuita kufona ndiri pachuru. I try kutamboenda paFacebook kuti vanhu vaone basa ratiri kuita paground. Asi nenyaya dzenetwork ikoko ainetsa network. Yes. Saka so tadzoka Mukomaziko tiriko asi tiri kutarisira kuti hando varume vandakaona vachibuda chiona nhasi tiri kuti paFacebook atunza vamwe kutanzi varume vese vakaungana kudai so vangoita matambudziko yakaita sei. Kune vanhu vari kushungurudzwa mukati Mukomaziko nemhepo kwete muchana. Plus inini hakusi kuti ndikoko chete. Chero right now makauya parugare pane vanhu vakawandisa kwete muchana. Varume vakawanda zvikuru. Zvekuti varume vanoenda 50-50 nevakadzi. Chikonzero ndine dzimwe nhau dzevarume dzandiri kubata dzandiri kugona kuita. Nhau dzevarume dzakafanana nedzipi? Zvemusana izvozvo zvanditeka. Varume vari kupera simba mudzimba. Varume vanenge vachitisvika neta mudzimba machemo muti zvatiri kugadzira. Plus kugadzira manza dzekuti vawane mari. Yes, ndo zvinhu zvatiri kuita izvozvo Mukomaziko. Bosi hatidi varume vakasimbira mubedroom chete. Aiwa, zvinofanira kusimba kwese nekutsvaga mari. Zasi vakanzwa kunzi murume usangomukaenda kugara pabridge muka unotsvaga mari. Saka ino kuti ndiri kuona kuti chinonzi chechi chinoda kugadzirwa Mukomaziko. Saka inini handisi kungoti ndiri kungoti ndakashandira vanhu ndosiya vasinganamata. Ndikutosiya vanhu vachinamata. Like kurova gweru ndakatisiya ndaita sangano hombe rakutonamatwa handiteka. Saka tiri kutenda kuti Mwari
achine rudo nesu achiritutuma. Saka isi kuti tichiri kugwinya kudai so tofanira kutenderera nyika yese yeZimbabwe. I think so ndakaona kunzi kuna cholocho kwese kuti tinofanira kuti tiende. Saka chatombokwaya mukomaziko zvekuti vanhu vanombokushaya kana kwa 3 days 4 days musingatombobatika pamhepo tiri kuzasi ikoko because kune basa roda kuitwa ikoko like zvaunoona zhinji zvitaurwa zvemasocial media kunzi kune munhu anga achidisappear, kune vanhu vane satanism, kune vanhu like ikoko kwazhinji unozoti ikoko wotitenge runona South Africa side watotane zvakona nalowa gweru chienda kwakadai chikonzero avatoshandisi vanoshandisa ma-US nemarands ikoko. 2 culture yakoko ndiye South African ndiye Botswana ndokuonaka. Yes, shona chaindonetsa kuti vanhu vaitaure. Saka tafanira kuti muende nzvimbo dzakadaro, nzvimbo dzine matambudziko. Social media vashoma vanosvika nzvimbo dzipi idzodzo. Saka toda kuti mumboenda muchibata muchiona magariro tsika nemagariro zvinhu zvichiitwa ikoko. Vanhu vazive kunamata. Yes. Aiwa Mutumwa, izvezvi pane nyaya iri kusereresa singaite yemuzvinabhizimusi mukuru kuruwa. Inzi vamutangadura runzi vakapfurwa nemarobha vakafira ipapa. Problem yemarobhari, problem dzekubirwa neproblem dzekutobatwa ngonzo chaidzo mumataxi dzinenge dziri kuwanda munyika. Mukuzvionawo? Ya tiri kuzviona mukomaziko asi chinoitika chekuti isusu tinenge tichiedza kuita minamato kuno vanoda kubatsirwawo nesu handitika. Chinoitika nchekuti mazuva ano vanhu vakuti vakangovengana vanogona kungotumirana matsotsi utongo atakana ndimapaona. Zvakafanana ndakatarisa nyaya yamutangadura iyi ndichiiona inyaya ine vamwe vanhu behind zvongorwisana zvezve. Yes, asi tinongoto mureko mutangadura inyaradzwe naMwari inyaradzwe, vacheme vane tariro nekuti munhu wese anofa, chirano anouraya munhu anotofawo. Saka zvakafanana chero nhasi marobhari akamuka akandiuraya inini, ivo vane muzuva ravo vachaterawo. Saka kuuraya munhu haisi solution. Chero munhu uchida kubira munhu ingoba, zvinani kutongouya utora zvinhu usiya munhu ari mupenyu. Wopesana kune vamwe vachatenda vamwe baba nyika ine nzara, vamwe vanenge vane nzara baba. Azvengozi anditi ndozozviona. Azoti plus ngozi zvayakaipira manje. Ngozi papa yemanje ndipane problem. Ngozi haitange kuataka mhuri dzakauraya. Yotanga kuataka vanhu vasina problem. Iyo kana mukoma wako mukomaziko mukoma wenyu akatouraya munhu imimi. Zvotanga kutorwa vana venyu nemana mukomaziko ndipotanga kutorwa negozi. Handimugona. Inozopedza newe ende iwe wacho haikuuraya futi. Inokutambudza chete zvekuti unenge uchipfeka masaga. Unza utanda botso. Andiona chikonzero asi pano vamwe vanhu vatombopera mufamily imomo. Saka ndozvinoita ngozi izvozvo manje ndomaipiri yakadai chiuraya muridzi waene nyaya kuuraya zvaidiwa izvozvo. Asi manje simpatenda kuti isusu kazhinji vanhu vakadaro vanenge vaida kumutsirwa mhepo yemufi. Kuti mufi yeweyo atakane navanhu vakamuuraya. Direct isinei kubata vamwe vanhu vasina mhosva. Vakamuuraya anditika zvoitika zvipi izvo munomutsa here? Taitira vanhu vakawanda mukomaziko. Tiribatsira vanhu vakawandisa chaizvo mukomaziko anditika. Iyo zvinhu tine imwe nyaya yandakatobva kutoita izvo zvisoka ndabva ikoko. Saka chinoitika ndechekuti zvinhu zvakawanda zvatinoita kazhinji ina ndiwanze ndakabatsira vanhu ndouya navo pasocial media kuti tabatsira ava tadai asi tiri kubatsira vanhu vakawandisa ende vanhu vari kukomborerwa. Inyaya kuti vanhu vazhinji vamwe havozi kuti munhu kana auya kwatiri hatisisira kumaketa nekuti tazobatsira nhengi zvakati, asi isi chedu chiri kutaura vanhu vodya woita sezvavo oya wodya kureva kuti tikabika chatabika vanhu oya wodya. Chachiripo chekuti isusu tiri kutenda nekuti wakaona vanhu vachikuramba vachiuya kwauri vamwe vachinamata nevanhu vakawanda vachitamba chitenda kwauri kureva kuti une zvauri kuvaitira zvakanaka. Yes, saka pa 2009 kusvika izvozvo 2024 anditeka kureva kuti haisi nyore. Muripo parugare? Tiripo parugare tichitenderera tichiita manamato. Saka tiri kuno chivimbo chokuti mukomaziko nyaya dziri kuitika idzidzi dzinoda kumbonamatirwa nezvadzo because nyika yedu inenge ichiita sekuti inenge ichisumuka mhepo dzakasiyana siyana. Do mhepo dzimwe chete dzinosimudza mhepo munzira futi? Ande muri kuona kutaura kwatiriita mukomaziko kuti kuti August anoita zvinhu zvakawanda zvinoitika. Kureva kuti pane zvimwe zvinguva uchisangana dambudziko kudai pane vanhu vanenge vatokusimudzira mhepo. Izvo zvitara kwatiita kuno kwashamusike pamwe nguva kutara kwatiita kunoko. Pane vanhu vakamirira kuuya kuno kuchiti August kuholiday. Ndo the more time yaanotewa iyoyo. Ndo the more time yaanemirirwa iyoyo achibva. Vamwe vatodzokera nona UK uko.
vamwe vatodzokeri kuna america kuna south africa vadzoke anobva atovigiwa kunoko asi akati achifamba zvakaita zvakanaka chikonzero kwaita varoyi vanenge vakatokumirira saka mwedzi une uri serious mwedzi une maproblems hanzi uroya ukwanise kuroya munhu asiri weukama hwako kuroya munhu asiri weukama hwako kunyeba munhu wese anotoroyiwa chiri nomutoro anoroyiwa asi chinozoitika nechiti pakuurayiwa kwako panotodedzwa wemukama wako kazhinji muuroyi yes muuroyi kureva kuti vanhu varoyi vasiri weukama vanogona kushungurudza vachikuzvimbisa makumbo vachikuzvimbisa dumbo vachiita sei asi the more time panozopindira ukama wako wauchijiwa andimapaona asi varoyi vanotowirirana kwete mchana vanototi madepartment avo vanotoni machairman avo vanotoni masubbook avo varoyi yes vanotoziva kuti mukuru wedu ndouyu like vanga tiri kurova gweruko ambuya vaiva is chairman wevaroyi vaitira kuti munonditori chairman wevaroyi unoziva kuti ngomasiko that's why kuti isusu manje vapapa ana taibvunza vanhu vomuvhireji kuti munovaziva here kuti yes tinovaziva and isusu toida kuprofita munhu ari kuzivikanwa like anomaivaivai vari kuzivikanwa anditeka nemuvhireji yese asi vhireji yanga sangaziva kuti vaingoita zvokungonzi amai avanenge vanoroya asi vanga singaziva kuti ndo hunhu wani hwavo saka hunhu vakazoburiswa vachena tasvika zvikanzi ana sabhuku ona patendo kasabhuku ubva asabhuku bva taiva chitotobate pamusoro anditeka uziva kuti sabhuku aita kuti muno muarea muno makauya maprofita neng'anga asi apa asati paungana vanhu vakaita seava apa asati paitwa basa seripi so iri ramaita iri ndakatendotsa mamusoro chena yeye ana sekuru vemusoro majena ndebvu anditeka vakatenda basa ravakaona saka mukomaziko tiri kutenda kuti uroyi utori nemasabhuku utori nemachairman yes vatoriko ndinozvigaro zvavo machairman masenior ko vanhu vane mari vanoroya here una naborodeo ungatobata muroyi muborodeo andodriva lexus ndokuno vanhu vakakato ndokuno varoyi vakawanda manje una naborodeo manje kuri kumwe lokesheni kuno varoyi wenzara kuna naborodeo kuno varoyi chaichai vari serious ndokune satanism iri serious kuna naborodeo you know kuti right now you go kuna naborodeo unoona kuti una mwana 36 years arorwe vamwe vazhinji vane mari una naborodeo vazhinji vacho vakabata mishonga iri serious yes so bozi unotarisa kuti vazhinji vachecho vanotona vana vaspecial chechevo vana chechevo unoona kuti mwana uyoyo boy here asi unotona vana ivavo hatororwi you know that izvozvo makaenda kuna nakazarasi uko unofarwa stereki ukara chiri nzvimbo dzinofarwa stereki unoona vazhinji una naborodeo kuna highlands iko kwanditeka unoona vazhinji vacho ndo vanenge vatori vana vempinga asi havarorwi unoti mwana uyo akushaya chii asi haana kana marriage haana na chii andokona ndipo unoziva kuti mubereki akafa paipe apa vana vanosara chitambudzika futi vari imomo yes unodzimwe dzimba dzakuti wakaenda kuna borodheko ndondo imba yanga ichitoratidza kuti ida kupera asi yakatadza kutopera chikonzero mubereki akatofa vana vakatosiwa urombo huri serious havasi kwanisa kutohumaneja kana kuhushandisa saka una naborodheko kunotona vanhu vanotambudzika papa vanonge vachitoshereketa kuti muchana kaitotambudzika kuti kuroya kushereketa kuroya vanhu yes saka una naborodheko uroyi uriko havo ukuna na location ukwamwe vazhinji ndo ma 2 cents anditi asi vanenge vachitoroyawo level yekutodzipana usiku andokona una borodheko vanenge vachiroyana zviri serious kutotorana mari andamukona yes inoti last time ndikaenda ku-UK usati wanzi uroyi ku-UK anzi unototenderwa ndakaona vamwe vafamba vasina kupfeka so vandabvunza mumwe muchindi wanga ndinaye so anonzi Timothy Ngwenya uyo andita zvokunenge ndikati Timothy Ngwenya chitumboyoningiri navapa zvikanzi aiwa izvinji kutoitika kuno zvatiteka itori vantu kuno kusatanism kuno vanhu vanoita zvichechi masatanism andokona kati saka ndoona kuti totovhunduka sona naborodheko dzitorimo mukati momo dzimwe dzacho yes saka ona kuti kwekona naborodheko kwekoko kuno zvinhu zvakatokurisa kwekoko da kutomboenda kuvhura sangano isati adapaona mutumwa matambudziko mamwe amuri kubatsira vanhu tisati avhara inokuti tiri kubatsira vanhu matambudziko akasiyana ngomasiku like izvozvo vanhu vakauya kuhoridhe tiri kuita malokisenda this time izvo ndakafanira nosiyana ndiri paseja ndikaona vanhu vakawanda vakauya nouwandu hwavo malokisenda tiri kuita ngomasiku harisi kumira back to senda tiri kuita iyo nyaya yekuvhura manza nyaya yekubvisa munyama zvinhu zvatiri kuita because izvo zvaitinakuti mamarriages akawanda ari kusheka saka tiri kugadzira zvese izvozvo ngomasiku kuti zvimire iyo zvitara kwandiita kuno vamwe murume nemukadzi vakutonetsana kuti haunaundiendesa kuhoridhe
marriage yakutosheka nenyaya dzekuti ainoenda kuholiday. Holiday sandiri kuona ka apo dzimwe nguva mukomaziriko munhu anenge asinawo mari, saka munhu anofanira kuziva zvese. Tu kuno vamwe varume vakati vakaenda kuholiday nevakadzi nemagirlfriend avo vakaitosiya vakadzi kumba. Yes, kuno vakadzi kuti vakatonyebera murume kuti ndikuenda kwatete iye akaenda neboyfriend, akatoenda kuDubai neboyfriend anditeka. Saka zvitoriko kutata kwatiri kuita ngosa marriages ada kugadzirwa ngomaziko. Saka zvimwe zvatiri kutobata zvipi izvozvo. Yes. aiwa ndapaona Mutumwa. Ladies and gentlemen, ndo Mutumwa Masango vari kutiudza mamatambudziko avari kubatsira. Mutumwa, mashoko enyu ekupedzisira. Indiri kuti vanhu vabate panoponesa, ende chero uri kunze kwenyika uko tiri kutobatsira vanhu ngomaziko. Vanhu vari kubatsiwa online, ukangoti booking yako chete wobatsiwa online. Saka tiri kuona munhu ane dambudziko ngomaziko anouya wega achitiwa munamato. TV ino yaponesa vanhu vakawanda. Inyaya yekuti vanhu kusatenda zvavo, ende ukwana munhu achiri kushora anenge asati asvika pakugamuchira kupona. Dambudziko parinouya ndosati vangu vanenge vachicapture nhamba dzangu vanenge vanadzo. Pachatika dambudziko anonditsvaga. TV ino yashorwa zvakanyanya naTemba Gorimbo kanza TV ino ende kushaya. Zvazvinoita hakuna munhu anotanga akasimukira. Yetemba Gorimbo aitotambudzikawo. Asi anozokwira nelevel handiteka. Saka kureva kuti imimi the more time Temba Gorimbo yataura nezvenyu, imi the more time yamuchagadzisa maproblems acho. Muona kuti apa patiri correct, pari correct munopasiya pakadaro, pari wrong munopagadzirisa. Kureva kuti munhu akataura nezvako kutotaura kweke kutozikanwa kuti muriko, saka mukutopisa. Mukutopisa, bozi kutotaurwa ka kutozikanwa kuti uriko. Masocial media mangani, majournalists mangani arimo muno, asi hasi kutaurwa. Chikonzero hasi kupisa. Saka muri kutorira. Aiwa, mashoko esimbisa atiri kupiwa naMutumwa, and with that we are out. Numbers awo ndo ari kubuda pascreen. Munowawana also kurugare muna Mambo panamba chi? Pa AC 35 muna Mambo. Wanatowana kurugare. Panzi ndakapiwa mombe musuno ngomaziko, ndakanzi yamutore mombe dzenyama ngomaziko. Kwa Mutoko. Saka tichati mende muturawo mombe yenyama. Simbodya. And with that we are out.